Then I was then deployed to front. This was June 78. 78. Yeah. Tichenda ku deployment ku front. Daudzokera ku nyaya vashandi. Yes. Grievance vashandi yanga was it one in terms of leadership? Count panga pa inyo dzimwe nyaya. No, right. Imi muri kuti teacher this kind of ideology. Tiri kuda kuti titi ma workers, titaure nyaya ma workers. Okay. I think tikaita trust ma workers vanhu vanozvidzisa kumusha. Ari kuti I was too early. We can't talk about proletarian workers now. Okay. Let's talk about the peasant farmer or the peasant, the villager whose grievance is one, mchato, two, mtero wembwa, mtero wemombe, nikuterera makandiwa. Okay. And you know, ndo major grievances. All right. And you know, kuti imbo yangu takatenga ndeka, unza mtero. Mombe yangu takatenga ndeka, unza mtero. Ko asi mombe inoda kubayiwa ka Jackson kana yarwara. But asingazvioni izvozvo, it was not like that. Yeah. Uchida madhunduru papurazi rangu kana kuti pamunda wangu chinoreve izvozvo. So this was enough grievance to ignite the masses, the peasant. Yeah. Kuti vaende kuhondo. Yeah. Mandi muzati kuhondo kwaenda vanhu vanga vane zvichemo zvakasiyana. Kwa vane magrievance akasiyana. Yes. Pana vamwe vakaenda kuhondo zvechokwadi because of lack of education. Nekuti nzvimbo yaigara yakasaririra. Vamwe vakaendawo because vanga vakomita macrime because vaitotiza kusungwa nemapurisa. Ndinoona vamwe vakaenda vachiziva huwe politician. Vanga vasangana na Joshua Nkoma vaiziva kuti politics dzikufamba sei dzenyika. But isisu manje isisu inini ndakaendawo ndandinewo chichiro chekuti ndakarohwa nemurungu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo alwaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. So uwe there ndapinda front, ndakapinda mamtoko operate mamtoko. When I was in Mtoko ndakachinja zita. All right. Yeah. Why? The idea was ndakati uko ndine vanhu vandakasangana nawo. Vanondiziva ndakatrainer. Vari kuno ku front. Vanogona kubatwa. Ukaziti utomziva, sara kanonzi ndini. Saka ndinonzi muchapera vatengesi. Kuvurana maunzi muchapera vatengesi. Zvokuti mamtoko vanondisasa muchapera vatengesi. How do we go to the forefront? It's a very interesting story. Tiri my instructor kudaro Mujuru aitsvaga vese who were trained. The late Solomon Mujuru. He was Rex Nongo then? Yes. Yeah. Ngazorere Murugari. He was a fine commander, one of the finest commanders who was struggled during the war. Anouya unoti round up all the instructors. Nema veteran vanga vakatraina vachitraina vanhu vaya. Because you're not going for a good trainer on HTC. So we were more than 100. Tangatine foot. Most heaviest weapon were motor 82 or tender Dodge, motor 82, recoilless rifles, bazookas, and motor 62 millimeter, and other small arms. The agenda or mission yatakatapiwa na Mjuru, the late, was Rex Nongo akati enda munorowa Mtoko Senda. Takuda kuchinja methods of operation. Okay. 78 hondo yakuda kunopisa nekuti a lot of
saw a lot of comrades going for training in countries like Libya, Yugoslavia, and so on, and therefore Ethiopia. But Ethiopia yaittrain regular forces. So you do need to go in quite a larger group of comrades. Yata kuitinonzi mobile warfare. So more than 100 takakurosa Nyamapanda, northeast, southeast of Mapanda, Nyamapanda border post. Takakurosa napo. Takakurosa under the command of one Chando. Boyana Chando, Mkwanis, Roy Shupo, Lucky Dube. Lucky Dube angasa kunutara shona itara ndeveli. He was one of those remnants who remained with the ZLC. Sagaramba kuzanla. So we were with him, but anga commander, one of the commanders, the sectorial commander was Roy Shupo. Then Chando Mkwanis was the provincial commissar, if I remember, yes. So cross at Takadar. Across a Binya Road. Yeah, this is notorious road. Yeah, Binya Road. Binya Road. Across a point. A point which was very serious. June. So I couldn't mandate, but Maya to despite Nora. Takurosa Paya. Tano Pinda Tadarika Binya Road, Tano Pinda about I think 2 or so kilometers into Zimbabwe. Then myself, because of my nose are sensitive, I smelled some kind of someone who was smoking. I said, but there's someone who is smoking. Then I was number 3, I think, from the front. Yeah, there was one guy there who was with an idea in the forefront, and then the other one was Magonyo. He's late now. Taiti Mawaya, Tamuti Mawaya. Kozoya inini number 3 kozoya macommanders atira kumashuri. So ndakangobana so abamira that is single line tobva mina tobvunza na manje from the start pana puta forge here pana puta forge here pana puta forge here so let's go to the last person of over 100. Achingoti no zvikani na Chando iwe ongawajara zvekutraina vanhu ungagawo because ndakamutrainawo iye vananda mutrainawo iye wacho une mudumbu une mudumbu yeah ndikati ndina mudumbu zvikani une mudumbu and let's go paronosumudza 2 steps mgoma robi kuma 6 uko am futi dzatolokurira tatopinda mambushi futi dzakarira 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 kwati cha unoziva kuti muna Juni kana kwati tsva kwatosvipa mahelikopta asaoni pakafiwa ngoma. Because the majority wanga vaine ma heavy weapons ava. I don't think they had any chance to mount them, because to mount them you wanted a huge target, and it. But this was an ambush. Yeah. Vakaridza but pakafiwa takabuda 6 out of 100. Yes. Takabuda 6 and I am convinced vanhu vakaonekwa muchibondo shaft mine vakapfeka mauniform, they could be part of those comrades who were killed paambush iyoyo. Right. Because my helicopter akazotora the following day isisu patabuda 6 atinozoenda tichienderera mberi takadzokera Mozambique. Right. Just some 2-3-4 kilometers away from the border. Hamune zvikomo zvirimo, it's too mountainous, but anowanda mugomo tatagara to strategize. Those commanders takabuda tese takadaro nemacommanders aya taita reformulate the strategy ndomusangane vamwe vangauya ndovatapinda futi this time. The mission for Mtoko Senda failed. This was a failed and a disaster operation. Alright. Yeah, I would say I think it was due yekuti hapana kuitwa enough reconnaissance. How did it became that soldier? Maybe wanga vaine observation post. Vakaziva sei kuti pane group of people coming. I guess vanga vakadeploya mountain areas momo. Vari observation post. Kuti vaito monitor border. Kuti zvikufamba sei. Saka vakationa. But kuti vazoungana kudaro vakawanda kudaro masoja.
then one wonders. I'm sure someone might have sold us prior to our arrival in that area. Yeah. So hondo tapinda mukati tinoenda paKipi. Went to a Kipi in Mtoko area there at Detachment B. Unana Katsukunya huko. Ana Nyamuzoe secondary school huko. Area tatiri yoyo tikabva taita conduct yavarungu paKipi. Tikabva tabva ndobva taenda kunogara pane chimwe chikomba just opposite Nyamuzoe secondary school. Tagara paya masoja vakauya. Wanza kuti ne macomrades vapinda. Vakatanga kudeploya nema parachute. Nyamuzoe secondary school yakashuka kuti pere nemasoja. Isiri mugomo. But we were just a small number, we couldn't engage them. Yeah. Takatomira tikati vakomana ngatimire kusvika kwasvipa. Then kwati kwasvipa ndobva cross china maranda uzumba. Manozi? Maramba uzumba fungwe. Yes. Ndobva tapinda muya the first ipopo nandiri medical officer kana kuti nandiri MO. Vaitinsasina kuti MO. Ndakatakura mushonga wangu maplaster chichi wati tasvika paya pane chimwe chivillage pane mwana anga adona a boy fell from a tree. They got his hand broken. Ndobva ndamuisa plaster. Tikazoti panopera a month mobvisa plaster iyoyo anenge araiti mwana. Tagara paya 78 iyoyo 78 dakunopera. I think that I said June, July, August, September, October. Panota kwa Chimoyo was November. Tinobva kudalaidzwa. Zvanzi kuri kudiwa 50 vanhu vari kufranda vane experience yehondo kuti vaende kunoita officer cadet kuTanzania again kuna Chingweya. So Mabonyo and I, who is late, were part of that group. Tobva tauya kuChimoyo. Ndasvika paChimoyo, I had 2 of my cousin brothers who were there. Vanga vari kuParere Nyatwa ku hospital. Tinosvika as usual unoripota ka ku headquarter kwako. Ndasvika paya ndaripota paya ndaisa report yangu. Ndobva ndati kune vafana vaya. Vakomana, ndoda kuti mangwana kuseni. Timuke tiende kunoona vana sekuru Chifeni. Achijama uyu. Achiwadza mamera. Vana Chiwawa. Vanga vaine kwavaigarawo across the farm. Waitofamba netsoka kuenda ikoko. Makazi vasi sisi kuenda ikoko isisi. Enda wega. Atiende. Makuseni mandamuka. Mandamutsa. Andi. Ndobva vanamba. Kanza atiende. Ndobva ndati all right fine. Ndobva ndafamba netsoka. Vanda cross munda. Tusvika paya. Chiona sekuru Chifeni happened to be home yacho happened to be a brother to my stepmother. Okay. Now, so tasvika paya sekuru Chifeni kuti muzukuru ouya pose kushanda yavaziva ndomasvikire kumusha kwedu. Ouya kati enda wazvanzi wakapona pahonde iya. Tikati honde ipi yemuto. Zvanzi iwe hauna kutoona here honde yamakapinda imimi changobva muna Benya Road. Kuti ndabukone zvanzi hauna kuona shiri here yaitenderera iwe. Ndikati shiri ndakaiona ndakapinda nemuti because inini ndakaona shiri after Chando. Chando anobuda mumuti because we trained kuti kana pauya mahelicopter unomira nemuti wakazembera muti in order to avoid full body to the enemy. And it so Chando anobuda panze apapo from the cover akutoridza futi helicopter. Don't do that. Zvikanzi kuna zvakadaro. Ndipo ndakaona shiri kaitenderera. Kushiri tufamba sei. Saka ndazodzoka kuChimoyo kuya. Tikutaura nasekuru vaya. Ndobva kwafura ndege. Yaita kunga passenger plane. Ndinonzwa wa passenger plane anobuditsa chiutsi. Yakati musaro. Saka nasekuru iyo ndoi. Ndakataura vana vari pano kuti zvishiri zvamaona izvi zvichauya zvishiri pano kutaura nhasi. Saka zvishiri zvatouya izvozvo. Vachipedza kudaro kutaura so takazongona ndege yaiya yatodzoka yatopinda mukembe muChimoyo. Bomb kuParere Nyatwa kuya kuna vafana vaya bomb headquarters bomb my positions yanga ine macomrades ngati hondo sekuchifena wangu tora jera ravo vakati masvikiro ese zvikanzi tiri kuenda neapa
tongedza chonzi mzukuru bereka futi yako kumusana usabate mudaiso bereka kumusana futi dzichitira mukendo tikabuda ndakaisa futi kumusana kuvomba kudaisi kuti we semawera maita ndobatanda kunonzi kugondora tasvika kugondora kuya situation iriko haisi kuita futi zvakanaka vanhu vangokuwara takuona hutsi ndege dzichibhomba dzitabuda nana sekuru aya ndobva tagara paya reaction ngobva auya zvikanzi vafana vandakati vabve kumusha vari kupi tiri pano zvikanzi right munofanira kuti mukwire mota muende kutanzania tidzi atiri 50 wanga wabva kufront tasangana tikanosangana nevanga vari kuna chingweya vanga vari mainstructors kuya the likes of vana Frango Mutambara vana Bonyongwa takasvika ripo these were instructors vanga varipo vainstructor macomrades atena quite a number of people there or comrades there ndokunovajoina paya that 50 plus 50 vanga vari let 100 we were the first officer cadet or to be trained as officer cadet muzanla right tatrainwa apa yange yakuita regular manje mtanzania tatraina maofficers preparing to be joined by those who had gone kunana Yugoslavia vanga vane maheavy weapons manje saka yaizoda vanhu vanga vachiziva vakatrainwa like zvakaita marotations because matanzania naifollowa syllabus yemarotations because they were using British kind of training they are military so tagara paya 79 training yapera nana November December early December tadeploya ku Mozambique nzija makuenda kufront musikosangana nemasoja enyu amucha command takasvika panonzi pa okay takayane ship tikazoyambuka tikazinda kukembi yainzi Mavonde vamwe they call it Gorongosa or some kind takasvika paMavonde pachangobva kuitika hondo one of the most treacherous battle ever fought by Zanla combatants because apa pakarwiwa hondo nokuti macomrades vanga vane futi manje chaidzo murupanza takasvika tikatarisa tikaona miti yakaoma yairohwa nemabhuzu December mvura kuti imwe haina kutombobuda kana sora pairohwa pasingabude kana sora pano pakarwiwa hondo macomrades vanga vachira matrench izvi zvayanga yatova regular warfare chaiyo zvikanzi right mimi makamirira kupinda mukati nematroops enyu takuda kuchirova conventional manje face to face takuda face to face futi taanadzo but you know what happened takaboeka nasingamboiti I got so disappointed why because titakatomirira December wache takutonza kuti kwasainwa negirikini Lancaster agreement kwasainwa Lancaster agreement saka momirira further instruction from Comrade Tongo futi kuzii oma ndinoda kupinda mvura ndikavakomana apa tiri padhuze nemanicaland ka because tata kuMavonde is close kunana Nyanga uko zvekuti it was easy kupinda batakarwadziwa nokuti hatina vamwe vanga vasati vamboona kuti unzwa kuti hondo isiso kuti hatirake zvoboza akatamenge ndambopinda mbotestawo kuti murungu anoita sei kana muchirwa naye ndokubva tazoona message yauya zvikanzi Comrade Tongo vashaya through an accident road traffic accident vachiuya kuno kuzoadresa imimi saka motombomira but kuhondo hamuchaende kumusha kunorwa hondo mombomira further instruction ndobva tazotorwa paya isisu manje zvakazoitika nezvekuti vaya 100 vaya vanga trainers officer vaya takazodividwa into two halves 50-50 the first 50 zvazvongoti vanhu vanenge vakamira kangonzi apa 1 2 3 4 hafu ya 50 apa vese makadai so muri 50
munhu kuenda kumusha kuno supervisor ceasefire nokuestablish amasembo points. Inini I was left together with this guy anonzi Magonyo and others in our group. Tamira kudaro takazodaidzwa nzurura kuMaputo. Kokuni chi Maputo January you are accompanying vaMugabe kuenda kumusha kuma campaigns. Saka takwira ndege paya tadzika pa airport apo. Inini ndinonzi iwe uri kuenda ku medical arts iraro mu this road inonzi aintapo yakunzi anzi Idini Nangagwa road. Iyoyo pane chi medical arts chiri along that road. Ndopatakaenda paya. Ndasvika paya tagara. Tafunga takagara kudaro 2 days. The following day, 3rd day, takaona masoja auya. Matruck akazara varungu masoja maroditions. Ndobva vapaka motikari vakaita single line on the side of the road. Tikati zvatanga manje mawana atanga panda varungu vari kudei varungu urati kana yasingle point pana pano kutsvagei pano pakabviti macivilians ka tamacivilians guys kono kutsvagei pano vakagara nguva for some hours vari paya vakazosumuka. I think they wanted to do something funny. Then they left. They relieved. And then from there I was then asked to go to one place address. Pakona I was somewhere there. Kwangu chigara vaMugabe koko. Tinao chiprotector because we were highly trained. So they wanted people like that. Yeah. Tikaitawo zvima taxi vakaitika ikoko. Futi dzaingo yadzichidzwa usiku maka uri mukati muya mujurawo Pakona house. Tobva tapedza. This is the journey from home to struggle. But you see, nyaya ye uprising, I think nyaya yekuti inobva kuti vanhu vanga vakuchiziva. I think this period yekuti pane vanhu vaiziva kuti kune chinonzi Muzezuru kana kuti Mukaranga kana kuti Mukorekore. Asi tanga tisingazive because ini panakasvika mugagawo from 72 to 76 handina munhu akanditaura nenyaya yekuti ndinobva kupi machakupi kana kuti ndinoyera chii kana kuti ndinotaura chirudzii. Taingoti maZimbabweans tese. But 70 towards 876 77 nyaya yekuti munhu anobva kupi yanga yava prominent. Because unozozviona nekuti mapromotion aizoitika. But there's something that I observe. This is my own point of view. Kuti I think munhu asina kuenda kuchikoro nemunhu akaenda kuchikoro zvakatosiyana. Zvakasiyana pakuti munhu akaenda kuchikoro is calculative. Munzo. And the reasoning capacity is better than the person asina kuchikoro. But when it comes to practical thing, doing something chiri risky, munhu asina kuchikoro ka number 1. Because you don't even care about the consequences. Munobanza. Kuona vanhu vanokomita serious crimes mukawaona vazhinji vacho kana asiri madrugs is not educated. Kana ari madrugs munhu akafunda but he found himself into drugs. So kuhondo chivindi chokuita hondo vazhinji vanga ine chivindi they were least educated. I'm sorry to say this because we didn't care. But vanga vakafunda vaiziva kuti there is a future yekuti ndoda kuzoita zvakati vaiziva because they had read my books. Yeah. Because some of them today ndikatarisa chinhu chinonzi war veteran achisi chinhu chekuti unotaurira munhu kuti ndakaenda kuhondo komarobi. Because why? Ukangotanga kuzvitaura chete you be hounded. Ndozana kurara. Because my memories starts to what? To reveal itself. And they know how munhu ari traumatized. Inini ndiri paDoroi. Why ndisina kuzoti ndi kumedicine ndakaona quite a number of dead bodies. Today issue haisi kutaurwa
nanasuitaura when we went to Doroi vanhu vanga vane critically ill majority of them who went to Chimoyo hospital did not survive. Mukaenda kucemetery yeChimoyo today you will find macomrades vakarara. And what are we doing about these bodies? Quite a number. Ngoifa vozo kwashioka, anemia, pneumonia, quite a number of diseases, even malaria. And you know, mtosha wachikafu cha wanu waifa. But these who were sending what my drip wachishika kwa wanga wasinga survive because they were already dead. And ndakaona quite a number of comrades wakafa. And this is why pandakadzoka ndakati zvokuti ndiende kuende kumedicine even ndapedza chikoro changu ndaita chikoro. I've seen enough dead bodies. I can't go through this again. I can't. Because ndakaona vanhu vakafa ndichiri mudiki. So to me I got traumatized. I couldn't even handle it anymore. This is why I then changed. Pandakazouyawo nenyaya yekuti kuenda kuchikoro I got here. My mother was arrested, beaten, heavily assaulted, and she passed on. When I came back she found her dead. She was late. Then my father was detained at Chikuru Maximum Prison. He only got released after independence, just after independence. But he already had scars. But he's late. So vese vakafa through mascars nenyaya yekurohwa nevarungu. Vakarohwerwa chii? Uko kune vakatengesa vakataura kuti vana nokuti vaitobvunza kuti titaurirei kuti vana vakaenda kuhondo vana nani. Kwedu kwakabuda tiri 2 with my brother anonzi Nelson Changata kana kuti Herbert Shungu. He's a known person. Kabuda tiri 2. But takadzoka tese tiri 2. Zvolakira takaita. But vamwe vakaendawo mudaini medu vamwe vakadzoka vamwe havana kudzoka. So to come and my 2 cousins brothers havana kudzoka. Ndakabvunzwa nevabereki vacho I couldn't. Vaindibvunza almost every day. Kuenda kumusha. Nanda kuti avoida kuenda kumusha. Ndo kufira kuparenya to. Where are your brothers? Makaenda mesi. Ndichiti havariko. Ndakatanga ndichiti variko but ndakazoti haichakwanisa kuchengeteka. No. Pakaita attack paChimoyo but I think I'm rest assured. Ndo pakasara vakomana because musi wacho a day before or on the day ndakandataura nawo kuti ngatibude tiende kunoona sekuru. But ivo vakaramba. So vakafira paChimoyo. So sad. Yeah, so sad. Because unoona mubereki achikubvunza kusvikira afa. Vana havana chavakaonaka. No compensation, no what. Isi takaona compensation at least. We demobilized, takaona something. But ava manje vakatosara. And vabereki vavo they are still traumatized. Even today, my younger brothers ake ari kusurvive vanogara vachindibvunza. Vakazoti chii? Nenyaya yemukomo wedu. Vakafa zvochokwadi muhondo here kana chii chakaitika. But I cannot tell them. But ndakazvichengeta. Iri nyaya yekuti you don't know how they are going to react. Anodawo munhu anoziva kucancela. They will tell them maybe if the party can actually take this for those names that are known to approach my relatives vane vana vakafa vanozikana mazita avo kuti oudze vabereki kuti ndo zvakaitika. But of now we will remain in the dark. And munoona. Yeah, so this is it. Yeah, it's very sad. Pamakafamba nemasvikiro. Yes. Muchibuda. Yes. Musati mafamba. Basa ravo rakanga riri chii anachidya mauyu nguva yehondo? It's a story that one will not believe if I tell. Panotanga hondo the Chinoi Betro. It failed. You understand? Yes. Chinoi Betro was a failure. Not because those comrades were not trained. They were trained, but there are issues that you were supposed to attend to before starting a war. Okay. Yeah. Tribute nyika traditionally it was deep rooted in traditions. The issue of Mbuyane Anda, Chaminukas and so it stemmed from the wars that were fought before or previously. And the First Chimurenga war. And from there this belief
in the area of Mashonaland Central is deep rooted. They believe in this kind of culture and traditions. Yeah, vanoti vane midzimu noti n'anga aiwa masvikiro mondoro. Saka Mbuyane under the fact yekuti she was there at Tsogoto, it became a focal point. Ndo vakazotaura manje ende zviri kubva pakuti mapfuma akachamuka ende tumapfuma akachamuka from the previous spirit medium. Yamini homwe yekutanga yacho yaMbuyane andatiziva kuti ndeyarini kusvikira pane zvinezvi pane titanga hondo ya 72 vanozvata kwa Tena Farm. Zvinonzi uko kwavakatadza uko kuchinoi. Yeah, they were sold, I think. Someone akatengesa. Information ozikana akatengesa, but they couldn't. Then they returned back. Akati no, let's re-strategize. Tunofana kutokumbira masvikiro. Okay. Toda kutanga hondo. Since pakati mapfuma aMbuyane andachamuka. Obviously Mbuyane anda has something to do with this war. All right. Ndo panozobva kuti makomrades vaende kwaMbuyane saka nevaiombera nezisu vanga vasingadaiwo vaidaiwo. It was one of the miko yavanga wapuwa Mbuyane anda. Yes, tamuombere mudai. So Mbuyane anda because pane zvakazoitika kuti vakakrosa Zambezi. She was not supposed to have crossed Zambezi. Ndoyanga iri miko yacho. So she passed on. She was returned back. The body was turned back to Zimbabwe. No. But vanga ine mafo Flanders emi masvikiro. These were the Chimaus. Chimau is surviving. Chijamauyo, Chodzamamera, Chiwawa, Chifeni, all these spirit mediums were the fronters of the war. Saka vanga varikoko vachipa advisor spiritually. Okay. Why we will tell you kuti kuchauya hondo like izo pachimoyo vaito predict. Zvokuti pakauya hondo vanhu vaitoziva kuti hondo ichauya because vanga vaudzwa. Otendera zvishirika makondo aya achiri achichema mudenga ubva kuti kukuya hondo. So they were told. Ndakatoudzwa ini kutoti takataurira vana ava kuti kuchauya hondo. But muzukuru chireka kudaro usungudza chimo kwangudai toenda neapo. Saka buda mati asi varungu vanga varimo because patakabva isi vakasara vachiridza futi mashino medu. So they were leading the war spiritually. Andiri kuona ndo vaigaidha kuti vanhu varambe vakachengeta mitemo yemasoja yekuzvibata nayo. Pane kakura nyaya yekutora vakadzi. Kurara nevakadzi. Iyoyo masvikiro vaito ndo vaitoziita kuti zvinyatsoita. Zvimwe zvese zvokuti kuba kuita sei zvakahanga romti Zanu-Like it was there, but nyaya yekuti ukangorara nemukadzi chete kana pakaita hondo waitosara. Obvia waitosara waitofa waitosara. Yeah, so this is my story. So pa period yesa ndoda kuti mutaure one incident yamuri kuti muda kuzoudza kamuzukuru kandaona naye kuti unoona asizira matukeka aminoti vanenge vakunzima chi kuti unoona muzukuru reka ndikutaurire kuti rimwe gore panzvimbo yakati ndakaita zvakati pamunozoverenga muchinzwa kunzi hondo yechimurenga I know kuti yanga iri yeZimbabwe yese asi inini sekuru vako ndakaita chakati muhondo chinogona kusazonyorwa pasi. Yeah. Most importantly is my role of training individuals who became leaders of this country and who became commanders of now ZNA. Okay. This is a great achievement. At least I will say this is also my effort. You understand? And that for any achievement in life, you need a lot of sacrifice. A lot of sacrifice, and the sacrifice is sinamwea we greed. Yeah, learn to share what you have for those who don't have. Yeah, nekuva tolerant. Because inini ndakasangana nezvakawanda zvekuti zvimwe zvaikona kuti dai ndandine mweya usiri tolerant I would have left the struggle kuti beta ndenda ngumusha.
but ndava tolerant because in life pamunenge makagara where there's a group of people there's difference. There are differences and those differences can only be addressed by one to tolerate what John is view. If I'm Olga, Johnny must be accommodated with what he is and what he. Yes, tribute is also. If I differ with you, because we are competing for something, isn't it? If I think my position is right, I must educate you. This is what I think is the way of survival. You cannot survive by antagonizing everything. You will not survive. You will tend to fail. But you must come to an agreement. Even kumba chaiko chaiko, kana une mkadzi wako, kana mune ma differences, you sit down and talk. And the violence is not the solution. You sit down and talk and find a solution. My wife's opinion and my opinion, put it together, can bring a good result. You understand what I'm saying? I am too maybe. I'm not clear on that, but I think I'm clear. You understand what I'm saying? Yeah. Yeah. Difference should not be the basis of antagonism. Should not be the basis of people going to war. Like when we are free like this. Prior, it was like the other side did not want to listen. But now we are Zimbabweans, we should understand each other. And build a good Zimbabwe. Move together. Where we differ, we talk. We correct each other. Then we move forward. The country move forward. And our generation will be very happy. Yeah. Our future generation to come will also be happy. Ukutakwenda kuma 2 o'clock, kuma 4 o'clock. What are we planning to leave behind? It's a legacy that our children will not say these guys they were useless. Yeah. Jizoka takaunzira nyika. Nyika ndeyao. Nditika let them express themselves fully, either economically and or politically. They should empower themselves. But one thing people should know, even those who went to struggle, we always talk about the war of liberation in 2 stages which are critical. The first stage is political struggle, which is easy to win because why? You are fighting a known person and a foot. You need foot. So mukafurana zvatofarana. Anenga afa zvatofarana. But now the second stage they are tawamanji, economic struggle. Economic struggle is one of the most treacherous war. Takudzokera kwa komana vaya vangaita nezvashandi vaya, proletarian workers and comrade bourgeoisies. And we go kuti vaitoti Chairman Mao says, but anyway maybe not applicable to this country. But Chairman Mao said, amongst yourselves they shall be comrade of bourgeoisies. After this, the political struggle, independence. So we are here in Zimbabwe now. You can see what is happening. Those who have will continue to have, and those who don't have will continue not to have. So you have a gap. But in a class of society, there are 3 social stratification classes. The first one is the upper class. Then there's the middle class and the lower class. What am I saying here? The upper class are those who do have. The middle class are those who are there but very running. And then the lower class are those who don't have. Kanji don't even know the total running was, but they survive here and there. But this society is an abnormal society, the one that we have now. We have only the lower class and the upper class. So this vacuum, which is supposed to be middle class, apana middle class. The middle class must sustain pressure from both sides, or angle. That is the lower and the upper class.
kana pasina middle class society is completely dead. Ndonzo kuti kana kune imba ida kuenda ukambozuma awiwani kutangira pa $200 ndonzo but zvikuti munhu ari kutambira mari ari kuita maid anotambira $100 can she sustain to stay in a house of $200? No, she cannot. Or he cannot. Saka this is where the problem is. Even kudzimba chaidzo idzo atwanadzo moso kana musina kana industry it becomes a disaster. So the government needs to do something about this. Kuti vaone kuti industry at least yaitwa resuscitated. This can cushion those who don't have and those who are in the middle class. Kana usina chekutoita autorina and you just unongeta waperisha wakadaro. And unaona. Yeah. Then there is, as we conclude, there is an issue of honoring you comrades. Yes. If I would use the word comrade, not guys like what we say in the street. You, amongst yourself, you have developed a system or a policy where you want to honor yourselves. Yes. Per graveyard. No, Trukuviga Ningi Nasi is our national hero. Trukuviga Ningi Nasi is our liberation hero. Trukuviga Ningi Nasi is a district hero. You don't even know your status, your hero status, as I'm talking to you right now. Yeah, I don't know. You've told me your history. Yes. From Zarabani. Yes. To Mozambique, to Lusaka, to all those camps, back to Zimbabwe, back to Chumoi, to the point where you were selected to provide security to the late former president. Yes. Do you know your hero status? No, I don't know, for one good reason. Yeah. Is that a hero is not a predicted dead person. Kuti uchawa hero mandikafana kuti hero. No, it's not like that. It doesn't work like that. But your hero status, yes, determine your contribution. Yes, exactly. Before probably and after independence. Exactly. Ndosa andiri kuti nhasi takagara panapa handisa kuti misanitize or kuijustify. Ndiri kubvunza mubvunzo wekuti manditaurira nhoroondo yenyu yehondo. Yes. Handiti necontribution yenyu. Yes. Status yenyu munoiziva? The answer is amizi. I don't know. Obvious, I don't know. Yeah, because but why musingataurirani kuti vakomana kuti national hero kuti nenhoroondo yawakafamba using an example yevanhu vandakataura navo, nenhoroondo yawakafamba iwe pakachipoera, nenhoroondo yawakafamba iwewe Marimo, nenhoroondo yawakafamba iwewe, tiri kuona kuti uri national hero, uri liberation hero, uri district amino mastatus amunoita sei amunopanana. So that ndife alright kana uchitaura kuti mupiwe marova yenyu muchiri mupenyu. Yeah, okay, zvinobva pakuti why that cannot be possible. Okay. Is that like I've told you this, kune zvinhu ndasiyakapa ndinoda kutaura according to my contribution. Because ndikataura zvimwe zvacho kana nemi you'll be shocked. Handiti ndosiya zvakadaro. Handiti nemaonero andaita zvaiitika. But why? Why? Because sometimes you have andinoziva even journalism, their ethics. Their ethics, and yeah, you need to observe those ethics. This is why whoever told you about his involvement in the struggle did not tell you anything, and this is, you can be assured. They will never say, if I tell you something here, you will say, oh, zvingatozomutsa futi imwe problem futi in the society. It can cause havoc in the society. Okay. You understand? So you try not to talk about this. But question why can I, in as a person, not knowing my status, kuti kana ndafa ndichirarama asvigoni, because the hero status inopiwa munhu anenge achieva something kana kuti aita something chiri outstanding. Munonzwaka chiri outstanding
but hauzokwanisi kunzi iwe because ngaita zviri outstanding ndodecide kuti ndakadai aiwa vari mumashure this is where it is wrong because vari mumashure vari kudecide today about my status might not even know me, so they don't care. They would even say it doesn't have to be a zero. Ndikataura kuti ndakandasiya mwe munhu akanditora anonzi KG Gwitira, Kenneth Gwitira, kana kuti Gwindingwe, ana Chimurenga, ana Dzina Chimachingura. Kenneth Gwitira is buried at Manicaland Provincial Heroes Acre. But these are people who open up the front. Tikataura nenyaya yekutena farm, you cannot fail to mention Rex Nongo and Kenneth Gwitira or KG6. KG6 was condemned because angari muzukuru wa Ndavaningi story. So pano condemn wa Ndavaningi story, he ano condemn wao. But he did not do anything wrong. But he's buried it. But you find status is given to people according to now. Because this reward is not given to somebody who is living. It's only given to somebody who has passed on in recognition for what he has done or his contribution or her contribution. Those knows of kuti munhu apiwe hero status. Yeah. Those are no funga inini. I cannot hear and say because I did this and therefore I deserve. No, it's not like that. To those who value what I have done, they think those who are given mandate to do so, who then decide to no, I think this guy deserves to be for what he has done. If you are to meet Chimurenga today, yes, the person akaridza pito akashedzera parade, yes, pakabvunzwa kunzi Robson Manyika, ndiye Robson Manyika that was his Chimurenga name. Neuyo Chimurenga Robson Manyika was Robson Manyika because vanhu vakuru vanga vasingapiwe mazita pseudonyms. Ndikura Chimurenga Boroi yenye vashandi auya neidea vashandi ndinapa muri kufambisa information kuna Sekirama. If you are to meet him today notaura noti Chimurenga ndine respect. I still respect him because he is the one who made me to go to struggle. And anga ini my genuine reason why I should go and join the struggle. Despite kuti inonda atine grievance yangu nevarungu. Because I don't know where murungu chete. Ndizvo ndakaitwa. But if I meet Chimurenga today, I would say, comrade, makaita zvakanaka. Makandionesa kuti murungu akaipa sei. Udzvanyiriro wakamira sei. Yeah, should thank him. For whatever happens, it was a part of the process of struggle because kunoitika zvakawanda kuhondo. Mine madifference yataura iye ana dambudziko rakaita ana kupanduka zvokuti akanzi apanduka but kupanduka kwake ndekuti sei musingandionewo pedza kupinda mwaikomandi ndakatanga kuvhura frandi kuti hondozoririma asi kakomudza kuti patinozai ndindaendesa information kuna Sekirama yes nditutanyeye kuhondo. Yeah, of course. Ndinomutaura because information here was not to hurt him. It was just to make sure vanhu vanogara pasi votaura. Ndaingoudza kunzi taura kuti vashandi ava vari kumbofamba sei. And because he had joined vashandi ava, vashandi they were not wrong, but it's the timing was wrong. Vamwe vacho tinovaziva. And then ndoda kutaurira kuti vanhu who are vocal, too much vocal about the struggle. Those who don't contribute much. Who did not? Yeah, they contributed not much. Not even fire a single shot against a white man. Do anodaro. Chaiwo chawakanda wondo you don't talk about it ngoma. Kandi kutaura manikidza isu. Igomba mangu anditaura every day. Ndinotoshora azviite kutaura. This is why makombedzi mazhinji they are unsung heroes. They are quiet. They went and they sat quietly waiting for God to decide for them. Havana shumu nezvikuitika zvese ukaudza kuti handina time iyoyo I played my part zvakapera ndosaka I cannot go around. You have never heard me even panosangana nevanhu kuti ndiri comrade. I don't do that. I've changed because even tadzoka kuhondo kwacho kwakune challenge. The social interaction yaitonetsa because kuti upinde mucommunity uacceptwe nevanhu vaitonetsa comrade waioneka fanika zvazichitwa musicians kudhara zvezvo okona musoro saka comrade ainzi hana musoro kana mwana kuti uroore musikana wabereki vaitogara pasi kuti wati ndichi comrade akauraya vanhu no hazvigoni
So it took us time to be accepted by society. Unless your family was okay. But around the village, there are those who were politicized not to accept my comrades. Socially, economically, even today they are still negative about the comrades. What was the purpose of Hondo? Kumutaura mutu munhu waipiwa pass to P Harare munanoramba amobva kuti dzivira nyika yacho painga yakasungirirwa. It's not possible, Rakomana. We fought. Just say accept we fought for the liberation. Kana tiri kutadza, then you tell us where we are wrong so that we can correct what is wrong. You understand? Yes, not everybody is not happy, or maybe some people are happy, or everybody is happy. Who are happy, they are happy. Who are not happy, they are not happy. But let them express themselves why they are not happy, so that if corrections can be taken or done, it can be done for their benefit. Yeah. So this is why you find some of us, we don't talk about takaenda kuhondo and noto ngozi yafunga nemunhu tokaenda kuhondo macha kutaura kuti bvaya pa ngoti makaenda kuhondo ticha munacho imimi izvo makaita izvi tsuro ndotokupa chikafu urarama zvonokuitawo inipo food handout saka uri kuti chiiko zvokutaura nezvazvo handiti munoona. This is the kind of, so there is this downgrade of the importance of a comrade and what he or she has contributed to the liberation of this country. Zvinobva iyo attitude inobva pakuti iyoyo kutoti vanhu havasi kuaccepta kuti vanhu vakaita something for this country. Zvenzi kuroora chakaitonetsa kuti uroore comrade ane mari here comrade plus vanhu vakarwa hondo vanozokuvhiringidza mwanangu saende ikoko. Andiriga. No. Yeah. So woda kutenda ini nguva yamatipa. Yeah. Kutudza. Then there is issue yemasvikiro. Inini I go to church, right? But if I were to talk about nyaya yehondo, like the way I think about the welfare of my comrades, tinofunga welfare futi yemasvikiro. And masvikiro havana capacity yokuya kustora hurumende because they cannot. It is made like that, they don't. But those who are with them, they should speak on their behalf. And our quantity status yavo kunzinzi nekuti parikutasha munhu akabata pfuti akatrainwa zvinosvikirwa yainga rakagara pasi pekuti richipa guidance spiritual. You see now, and the protection to some extent. Yeah, exactly. Handiti munoona and vamwe vacho you cannot interview them makaisa camera havadi camera and story yavo haitauriki ndorika sei saka kuti ndiene chiti achidya mauyu vati zvakatonzi vakatoti unless kana akabata masuo might accept to be taken photos. But kana asina kubata masuo azviite zvitomboite you cannot because maigona kundotora picture chidzima. Ndakamboita muincident takaenda kudande uko kwanga kuine bira so ndakainvitwa because vana soko kaisisu nemasvikiro vana nzou nana soko there is tunonzi masawira padhuze saka I was invited there and pakaita event so with the camera vaitova picture camera yodzima vane vasingadi kutorwa kana vakasvikirwa but kana iri homwe zvayo kana yakabata masuo you allow it to take photos. But for this girl, well handikutaura nezvazvo kazhinji because inini ndakaona zvakawanda nenyaya yemusikana uyu. It's a talk for another day. For another day. There you heard it. As we conclude from George's story, George was a young boy. George Changata was a young boy who went to fight for the liberation of this country. Kana makafamba na Koma George. I just want to appeal ku madzimai akaenda kuhondo ndazwa vachiti pane first 5 vakasangana navo vamenshina 3. If you are still surviving kana muchivaziva tiri kuvatsvaga kuti vataurewo nhoroondo yavo. Nhamba ndo dziri kubuda apo, tibatei tuye koko mutiudzewo kuti makafamba sei muchibva muno muZimbabwe, zvamakaita uyewo nepamakadzoka. On behalf of Zim News Beat technical crew,
My name is Robert Afmane. For now, it's
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya tagabatesa, Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya tagabatesa, Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, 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 manya tagabatesa.